Vari hapo vangwari hapo. Mazona ka. Ndo pano pakazosvika shoko kwa vakuru. Mazona ka. Tangatine mkuru wedu wainzi Comedy Johnson Ndoda. Ndiye ngachona nezve logistics. Mazona ka. Ndo pakanzi kana mavona muka. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yewondo abata imanya dakabatesa kuchingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe yewondo abata imanya dakabatesa kuchingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila Zimbabwe Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Fumani. Kapataona membwe kamengwe kachifamba kudaisokwa. Nokubva ndiani wakarova we. It's not me. Nomwe Comedy akarova angotora futi yake nobada pa membwe yange. Nokuenda pane mumba takaona musha takaona nokumbira uchini banga nokuvhiya nyama. Totodya nyama yoga isina chimwe chuno. Mashonaka? Kati tatorarama. Because amoti maputa wane waigona kukuri kashanga wane waikachukura kudaizwa kupa umwe kuti awane kurarama. Mashonaka? Mozambique nana ng'ando amugona kudziziva ndizvoka but chidzizivai ng'ando taitora muti womutondo munoziva ndizvoka une zvimwe zvakaita so zvinizwa zvinotogwa izvo zviya unochitora wochikanda moto wacho futi wanga usingabvunzi kuonekwa nguva yehondo waicherera pai moto pasi apapa woisa kang'ando kako kaya kubva kati pa mune kashanga kari mukati kai ndokawaidya kana kakasaibva mene kuti unoita sei wotokuvara but unotoita kuti kaibve ndokuti udye namwe maziderere ataingowonawo musango zvimwe zvinoita kuti ungoisa mudumbu ndo zvimwe zvinhu zvatasangana zvokuti tinge tichidya tazodaro manje kagara kwenguva yakareba ndizvoka tichishupananawo mabhunu tirimo ndizvoka wotodemba kuti kwa hiyo mashefa havagoni kundiona wedu ndidzokera hangu kumusha otherwise kumusha kwanga kuri nani dano kuMozambique mazvinoka because situation ingati kuMozambique wedu we yanga situation inovisa urombo mazvinoka ndokwayozoona kuti kune zvimwe zvirwere zviriko zvokuti ukazviona ronda rikaita panapa ndizvoka unopinza ruoko mukati riri ronda remunhu mwana umwe munhu mazvinoka uku haafambi nechini namatekenya anenge ari maronda akaborwa kwese uku mazvinoka but munhu wairarama mazvinoka izvozvo ndiwo wauya ndo zvawapikira kuti ungochiita handitika takazobva ipapapa ngokuti taifamba zvikasi right toenda kunovhura rimwe base transit base kuningikiri painzi padoroi ndizvoka rakavhurwa base 12 ndo paka pana mashefu mamwe anga achibva kupi makomrades mamwe okurova matenge apapa vakadozouyawo ikoko mazvonaka ndo panga pakugarwa yanga yava 30,000 kana kupfuura panzvimbo iyoyo mazvonaka mulungwa macompanies now takagara ipapo kwenguva yakati kuti ndo pakazonzi right ndongati pakazo zvimwe zvinhu zvozongondibata futi pakazofa kumitongogara tatatovata isusu takashedzwa usiku zvikazvinzi
kune pito yairira yainzi emergency whistle iyoyo yaitikana ikarira ikati po kana uchidya unosiya kudya kana wafunga kuti ndimbozvibatsira unosiya kuzvibatsira kuti umhanye kuende kupi kuemergency whistle yarira because inenge ina maramuro ainenge ichida kuti inge muchiudziwa kuti raitika tabva apa takuenda pachikamu ichi mazvinoka ndokwatakazoenda ikokoko ndokuzonzwa kuti isusu kwemitongogara is late then hatina kuzorara vatatichiimba tichiita zvipi nezvipi mazvionaka taita saizvozvo ndopakazonzi right tiri kuda isusu a group of war veterans richaenda kunotina regular force ndizvoka ndakavawo umwe wacho kutina regular force ndo yokuti tabva mugorilla warfare takuenda kuregular ndiyo ino ine vanhu vari muno nhasi right now vari kudefenda this country ndizvoka since right kune group ichasumuka ichienda kunana Ethiopia, kune group ichienda kuRomania kuchingu, kune group ichasumuka ichienda kunana Russia nditika saka indakabva ndanzi right aiwo ndoenda kupi ndoenda kuRomania ndikati mwari makanaka moza kunzi kuchaika mokuziva kuchaika zvamuri izvi zvandiri zvino izvi ndinochinja kuita kasava kadiki izoka saka ndakatoba foto yekuti ndigozoenda sei yepassport kuti ndigozoenda uko saka padzakarongwa kudai soko ini ndakati ndashayiwa yangu mazvonaka nokuti ndakati ndiye iri munhu uyu kuti hasi ndakazonzi navangu vanhu iwezvi there is your photo ngati mwari maita henyu ndikuti ndizosimuka ndakuenda kuRomania kuchingu school of military takanogara ikoko kwenguva yakareba nana comrade Bomshera tatitese nana comrade Shungu navamwe vakasiyana siyana ende ikoko kwaitriniwa zvinhu zvakasiyana siyana waiona kune communication artillery armored cars masiya iwowo nezvimwe zvazvakawanda ndizvoka so ini ndakabva ndaenda kucommunications ndiyo ndakanokwana ndikutrina iyoyo ndikuspecializa ndaspecializa iyoyo ndikati mwari makanaka tapedza kuzotrina manje ndokuzouyawo kumusha kwedu kunoko tauya kumusha tazosvikira pachikwara ndizvoka ngosangana vamwe papo takagara ipapapo pakambozorogwa futi kapa zvokuti ndo paifanirwa kuti titi macomrades nguva yokuti kwanzi zvinhu zvakuda kundonaka ndo pangada pakaperera vanhu kuti Smith wanga akagadzirira but sezvine chinyi mashefu edu anga angwaravo vanga vakuziva masituations vakagara vakagadzirira ndokuronga kuti vaitika icho chechi apo pakamira sezvizvi apo pakamira sezvizvi mulungu wakarohwa sokurohwa zviya nesu kurova mulungu sokurohwa zviya hauemika mukanza munhu anoti unoemaka unenge waona mukana kazhinji is barrage fire ndizvoka asi kuema hatiti munhu aemi mazvonaka but muhondo inobva kwauri ndinorova ikokoko inosangana nomusoro wako inosangana nechii chako ndizvoka so ndokufamba kwatakaita ameno kana pane zvimwe zvinhu zvamoninga muda kuti nge muchinzwisisa right ndokufamba kwatakaita taita saizvozvo ndizvoka pazouya kuti takuita sei takuya kumusha shuwa takauya kumusha ini nekuru yandandinayo kaenda parushinga apo pachikomo parushinga apo tondogara ipapo tichisvika ipapo takaona panga pane chimba changa chiripo chine moziva zvinhu nyama panoitwa nyama mabucha gumbo remombe rakarembera kudai soko
tichinzi chimba icho chamuri kuona chino ichi maiswa macomrades vachinge vabatiwa ndizvoka anobva rurapa kuyenga because kufa kwacomrade Manjeka kufa kwairwadza zvokuti ukazvifunga izvozvo zvinokudzosera futi back. Ndo pandakagara ipapo kwemwedzi yakati kuti mazvinoka one day takasimuka necomrade Pezi wainzi Pezi tichisvika muDarwin mutown ndizvoka takapinda mushopu tapinda mushopu ndiregererei asi kuti ndo zvacho maizoona kuti mucomrade ane mawatch 6 wawana kupi ndizvoka ndakapindawo ipapo kana kwanga kuri nhasi ndizvoka ndingadai ndiri mbavha chaiyo ndakapinda mushopu ndikwane mune murungu wanga arimo nomukadzi wanga arimo munongozivawo chirungu chinonetsa ndo chokwadi but zora munganditasa mukati ndingakona chirungu irini parapa hazvigode ndangoitawo changu chokungokanga ndikati ai ndoda watch muno zvoka ndoda watch so ndati ndoda watch murungu akafu because ipapapo ndapfeka uniform yemuno ndizvoka but vaiziva kuti these are our veterans very fresh from the bush murungu akazeza kuuya pandiri ndizvoka munhu mutema wanga arimo ndikati iwe chamba ndoda mawachi kasi no izvi story handinayo haisi yangu indiri mushandi ndiya boss ndikati right boss wako mushedzi avi kunoku ndikati right boss akuramba ndikati aiwa naishamwari kana ukatoramba Manjeka ndandamwa doro futika zvandasingamwe asi ndandamwa doro kati tinogona kufisana kumunhu kusingaite wazvinoka ende inini pandakamira panapa am armed wazvinoka angoti mupe zvaari kuda ndikabva ndati inini ndoda mawachi angu mangani 6 ndotofunga une nezvekumba kwangu uko kwandichaenda uko ndizvoka mazvinoka pandapuwa mawachi angu 6 muchibhegi zobva ipapapa yakazouya iri in order mazvinoka yakubva kuna mashefu edu vana Comrade Solomon Mujuru zvikasini right vanhu vari kushinga sumukai ipapapo muende kupi muende kuningi kuAlpha Sierra inova Zengeza 4 patazosumuka paya painopatinda kuzengeza 4 tanogara muzengeza 4 nemhaka yekusaziva mufunge otherwise ndingadai ndine imba yakavakwa zvakanaka kuzengeza 4 ndakapedza kudhara but politics is a dirty game muzvizive zvakanzi muchaenda kumasabhabhu vanhu vazhinji vakaramba dzimba kunana Chitungwiza munana Zengeza dzanga dzakabooka nemhaka yekusaziva tikadzisiya tikati isu tichienda kupi masabhabhu saka ndo masabhabhu acho ano aya asina mapepa mazvionaka ndomamiri azvakaita tazoti gare manje mazvionaka zvikabatanzi right navakuru imi vanhu mabva musango takuda kuti muchipinda mucommunity imi muchapuwa mukana wekupinda mumabasa rauri kuda ZRP Zimbabwe National Army kati ini zvokuzoina chisoja chaSmith inanzi kudaini mazvinoka ifungwa ikapinda mandiri kuti handisi kuda hangu zvina chisoja chaSmith zvikazi bodo tamu Zimbabwe tochita zvazvo zviripo vana kupolisi indayuko vana kuarmy indayuko ndakambogara but later ndaona kuti vamwe zvavari kungoenda ndichasei regaipo ndichasei ndijoine pandakazojoina National Army ndokuenda kupi vamwe vaenda kuLuweden kutraining but isusu veSignals takanzi endai paQueens Park West ndopatakaenda ndopatangoitawo zvimwe zvazvangonaka zvakadosiyana navamwe mazvinoka kwanzi iwe wakaspecialize achini communications saka tanga singamhanyi kumhanyira kwaenda vamwe kuya kana mabatirwo ataitwa anga akasiyana nemabatirwo aita vamwe tikati it's okay hazvina kushata
ndopatakagara ipapo tatova masoja. From there ndakazosimudzwa tapedza training. Zvikasi makuenda kupi kuHarare ndokuenda paheadquarters 2 brigade. Ndaenda paheadquarters 2 brigade ndakanoinda kubandiko rangu recommunications signals. Ndiko kusignals kwangu ikoko ndakashanda kwenguva yakati kuti kubva 81 82 kusvika 1991 ndakabva ndasimudzwa ipapapo ndaporomotiwa mozi kamujenga mutsvairo 1 nyembe 1 up ndizvoka kuti takuonawo kuti une kozo yekupuwa nyembe ndikabva ndati hamaita yenyu ndakuona vanhu vangu vaviri vatatu vandirokomanda vandoti iwe chichichi kati it's okay. Ndibva ndashanda ndibva ndazonzi right takuisa kumechanized mazvinoka ndichinopuwa nyembe yepiri ndikati zvodofamba kaizvi because paunoti ukapuwa kepiri kapa nemari yako inga sei inobva yawedzera. Ndashanda paya zvikasinzi right yetatu ndikati sajeni zvakadonaka kaizvi ndakutungamirawo ndakudozikamwawo chaizvo kuti ndakutungamira. But mechanized brigade yanga ine zvimwe zvandaishoora indigere kunoku ndokwira kombi kuenda ku Avondale ndonokwira imwe kombi kuenda kuIngomo. Zvinhu zvakandiremera comrade ndikuvandirei. So ndaseva Zimbabwe National Army for 19 years. Ndasagwa negore rimwe chete kuti ndichisvika pakuti ndapenjenia. Ndakabva ndati ini handichadi basa. Zvikazi hauchadi basa wasvika makore 20 ndikati handisati. Kati wanira chiro ndikati chichakunetsa gawanzi right kachandinetsa inini chef ndechekuti nzvimbo yandoshandira inoyi nemari yandiri kuwesta zvini handigari kumba. Ndikabva night na brigadier general Sigauke zvinokazi right mutore muisei kugwero. Ndakaenda kugwero kaini ndikanogara ikoko ndokwati 2 weeks. Chinzi funga ipromotion yako yofunga zvakanaka nekuda kusiya basa. Ndikati it's okay hazvina kushata. Ndakaenda ndikagara ikoko for 2 weeks. Ndiri ikoko ndakazoona signal yawe guys right chikuku chitsvaga any unit yauri kuda muGreater Harare. Ndikati mwari makanaka. Ndikati ndisei pakg 6 kana kuti imwe unit inongova within Greater Harare. Ndipo ndakanzi right una masutsu here. Ndikati masutsu handina masutsu. Zvikazi right takukupa nguva shoma kuti uve namasutu maviri. Ndikati masutu maviri ava echifuti kuami yakuda masutu. Zvikazi toda masutu maviri kwauri. Ndikati aiwa hazvinetsi panga pane barons yanongoisa barons kayo. Ndipo ndakaenda ipapapo ndikati barons ndauya panapa ngekwa chikuku inini PCP yangu iyi ndoda masutu. Avakataurawo iwawo asi ndazotsvaga akanaka kainini ndotsvaga vanondifita chichi ndikati ndaita. Pandaenda uko ndikati masutu aya amakataura apo. So ndizvipi zvakutevera zvikasi kutanga izvozvizvi wakushandira pai paZDF headquarters andayo department. Ndikabva ndati zvakanaka zvezvi kana hama dzangu dzichiuyawo dziona panapa ndakadzipaura mungati zvakashata here. Ndopa ndakazoshandira paapapo ndobva ndazoshedzwa admin officer zvikasi vyakuno ndobva ndaenda. Zvikasi iwe waiti uda kusiya basa kaiwewe nekuti warembeka noupenyu takupaiko zvinoti masutu dzitsi ndati ndizvoka uchiri kuda kusiya here basa kana kuti uda kuti ushenderera mberi nebasa. Ndikati ndichagoda chikunai chef handiti muna kuti imi mandirerusira chirega ikandita sei ndirambe ndiri pabasa. Ndopa ndakazoshanda ndiripo paZDF HQ gara paya zvinhu zvangu zvandiitira mushe
nyembe yangu imwe inobva yauya staff sergeant pfu ndikati ndodogona kutungamirira vanhu zvokwadi kati zvakanaka kaizvi ndashanda ndipa ZDF yazosvika nguva yekuti ini basa handichadi because ini kuchemberera pabasa inatso kudai kuti ndisiye ndichagona kufamba nokumhanya 2005 muna March mapepa angu nobva ndasiya kati ini basa handichadi nobva ndazoshedziwa nashefu vakuru vanga varipo he was lieutenant colonel auchadi basa ndikati ini handichadi inini ngati ndinozorora une munda here ndikati ini munda handina munda wababa vangu uriko ndowandodorima ndizvoka zvikasi hai vari babangu vakafa mai vangu vakafa saka munda iyo ndini ndondorima inini zvikasi hai iko zvinotaka kukubvumidza kuti uchienda ndopandakazosiya basa asi kusiya basa kwandakaita anga ari mabhera cheki mwana mudhara ndanga ndine mari wanzai makwandiriyoni tiririoni ameno ikoko ndandine mari yangozara munomba muno kaimwe ndikabva ndaisa kuCBZ chinyi ikati yakurwa neinflation hamumbozozvide handichazi ndimunani bepa raive pamba ndakavata mazvinoka kuti ndiri penjiniya bepa raive yapamba chibhadhara bepa rangu ndoverenga newspaper kudaisoka ndakazoona kuti ndiraitika ma00 aya makwande aya abviswa mari yangu ndofunga yakasara pa 700 ndakaita mudumbu unotyisa panapa ndotangira papi vana ava ndinovaita sei ndakafunga zvisingamboiti ndakambofunga kuti asi ndikangotora upenyu hwangu kuti hangu vatambure ndisingavoni zvinhu zvakaita sei because ndandadoomerwa andikutauriri papapa imba yekugara chacho handina zvandakazoita ndakaona mumurume anonzi baba Mishi vakati vachikuku regai kutora upenyu hwenyu kuda kwechini nokuda kwemari regai ndikupei mazano kuti tingaita sei kune yanzi Grammar Record Company kutaura hangu izvi asi zvinosirisa kuti ewo veteran wamunoziva imi wo veteran neroo yakaplaya nguva yehondo achinjenga mabara ndizvoka zvikasinzi handitotora makaseti mawaziva makaseti aya ndakanomatora ndandine passport nokuruva kuenda kuBotswana ndaenda kuBotswana takasvika muGaborone so ari makuseni tavata tichifamba tichingodzika uyu wangajaira uyu ini handaka kuzvijaira ndechibhegi changu chechi chamakaseti zvimachira ndanosiya pataisiya ndo pakanzi izvi vakomana kana mai yangu vanga varipo soko vaibatikana zvikasi right iwe chikuku chienda side iro handimona zvakaita road iyo handikaita umwe waitora kuleft umwe waitora kupi kuright language yoko handisi kuiziva mazvinonoka zvikasinzi iwe unongoti kukai ndokumborosaka uku ndikati zvakanaka zvezvi kukai iwe utaura kuti chikwavo indanguza kuti nirekesa urekesani amakasedzi ngomana wovetereni muzoja ndiregerere mwari taita saizvozvo andidya umwe waitenga umwe waingoona ndizvoka 35 pula ndoisa muhomwe 35 pula ndoisa muhomwe dzimwe nguva igona kutengwa maviri kana matatu ndoisa apa ipapo unenge wanzi unogara kwe 2 weeks yechitatu kumba wodzoka ndakaita saizvozvo ndikabotoraramisa mhuri yangu naizvozvo sei zvine chinyi somunhu wangambopinda muorganization yechini yechipurisa icho chichi pazoya shoko rakati kunodiwa vanhu kuzesa vanondochengetedza zesa ndizvoka ndikati ndicharamba ndotongoenda kuzesa kwacho mazvonaka ndobva ndazomuka ndichienda pana Wayne Street ndakanosangana na general manager Duve King Duve anga ari ku ZBC uko
ari ngozviitini zvakare kati vadhiweta auya tanza kuti moda vanhu kati ndo zvacho zvikasi basa riri panapa kati muchagadha kustores apo pane nhingi muna Coventry ndikati ini handina chero basa chandodai mari zvokuti kwai ndakambozodai zviri handina basa rose shuwa ndakashanda vangu vakatiza kati izvi handidi izvi but ndakagara ipapo mwana mudhara ndagara ipapo ndakaona upenyu hwangu kuita sei huchichinja zvishoma nezvishoma ndo paya painetsa mari kuti ukaenda kubhenga upiwi mari mazvionaka panga kusina mari waigona kurarira $10 ndizvoka uri mukiu dzimwe nguva $10 waishayiwa but ndakati inini regai ndichingoshingairira chandoda ndichi kuti ndiyambwise chini vana vangu vandinavo vana vechikoro ndizvoka zvifambe shuwa ndakaita saizvozvo ndashanda ndikazoona ama US mazvinoka ndakatanga pamwe taida kukurira imwe taida kukurira imari wazi kuzese payakatanga ma-US vamwe vari kuma-100 ukuku isu tanga tiri kuma $300 ndikati $300 naimi US mazvinoka yakandibatsira chengeta mhuri yangu samara ndizotsvaga stand ino yandiri inoi ndatiwo ndawana stand zvazvinomboita imi ndavakawo turumu dzangu ipapapa murambatsvina kamakambounzwa wakauya ukandirova ndikati nini murombo haroichine nguo but ndakati kuna adzimai ndansi kuamika that time ndikati adzimai musadwe ipapo siyai vanhu vese vatange vabva imi rambai muripo ini ndichauya kati handizvozvo vakagara dzarogwa dzimba dzaputsiwa zvanga zvanguva zvimapenga zvemazenge ndikati joinai munopinda munorara ndizvoka kana zvikakudonerai munongodonha munogadzira ini ndichauya noona tingaita sei mazvinoka vavagara havo ndopandazobva kwandandaenda kuBulawayo pandazouya panapa wane mhuri yangu iri mukati mechini memapuranga ndikati handizvozvo pamberi nokushinga tobva vashinga paya nobva tagara zama tizofambirana navakuru kuti tizogasinzi vakai macottage muziva mukada uri musoja manjeka unoteedzera zvinhu zvacho kuti kama panguva yacho iyoyo ndakavaka cottage this cottage but stand ndinayo chini 1000 square meters mazvinoka so ndakamira kuti tichivaka nekuti kubvira pandataura pai pakundopwisiwa kwedzimba hadzisati dzaadzimba dziri pamutemo dzavana magetsi kudai dzinongori dzimba but pamberi nokushinga ndokushinga kwatinako mazvinoka pakaitawo matsotsi mukati medu vakati isusu tisu takazodai tikati aiwa ndizvozvo but ini pastand pandiri handita sei handibvi chiramba ndiripo kandiri pano hangu nemhuri yangu ndakazvigarigwa mapepa iko zvinoda kutera kukanzuru mazvionaka kureva kuti kushingirira chinhu mazvionaka washingirira chinopa ndo mamiriro azvakaita ndine mudzimai wangu Eunice Chikuku Moyo vana ndine vana 4 mazvionaka ndakazora pachirungu ndakaziva nhamo kuti nhamo inozondiwana panapa ndikaita 9 ndinovadini vakaita 9 manjeka vakagona because kana vaka vasina kuita 9 ndingadai ndisipo dzimwe nguva mazvionaka saka vakagona mazvionaka nokuti ndiripo indakabva ndaita vana vangu 4 3 boys musikana 1 mazvionaka vazukuru pari zvino ndine vapfumbamwe 9 vazukuru ava musikana mukuru wemukomana wangu akatopedza ari kuita pharmacist ndizvoka kati zvakanaka kaizvi mazvionaka so ndokuchengetwa naMwari pandaitwa ndo pandoti ndikafunga zvokumashure ndinobva ndafunga mai kana pandasiya pandakazodzoka ndichiti ndadzoka kumusha inini
ndakasvika ari manheru ndiregerei kuti zvinhu zvingade ndapinza kudhara tangati chapadzokera zvedu ndakasvika ari manheru ndakaona vagere saizvozvi vaidya nzungu mazvinoka ipa ndine makore 4 ndisipo ndisi pamba ngatisvikewo kasi svikai panga kwasviba kako zvikasinzi vakadzi vanotaurisa ka zvikasi namai vanga oti kwasviba ka nai mwanangu ndianiko mozo ndaida kuita zvinhu zvemafanisi but ndakazvitadza chandakaita kuchema chema chaiko chekuti baba vangu namai vangu munokangamwa inini nenguva shoma iyoyi ndangozoona vazoona kuti vaitika ndati mwana wenyu Francis munomukangamwa imi mai vangu vakasimuka nokubva vanondibata ndandine kabhegi kandanga ndinako ndizvoka hakuna akandibvisa bhegi chimwe ndandakabeka musana so changa chine grocery hakuna akandibvisa kumusana asi vaifara vese mai vachitodzana pasi ndikanza nguva shoma vanhu vakaziva kuti ndauya vanga vane vana vavo vanga vakaenda kuhondo vaifunga kuti otherwise ini ndinoziva kuti sei kuti vana ava vari kwakati ko wangu wakazoti wakambomuonawo here mazvonaka pane pandakazokanya ndikati inini ndine nhingirikiri ndine mwana wandinoziva anonzi Clemens akafa uko mazvonaka ndakunotaura zvakaitika kuvabereki vomwana instead pangare pakava zvinhu zviri official kubva kunani kune vanogona kupira nyaya dzacho idzodzo but ndakati hai Clemens wakafa mazvonaka ndo zvacho mazvonaka ndo magariro andakaita kuchindoidza mazvonaka kuya kumashure ndati vamwe vangu vakapiwa ng'ombe ndizvoka yokuroora yekuita sei ina handina mukadzi inini wandakandava nawo mai vangu vakamhanya kwaSabhuku Mavendi Sabhuku jaya rangu riya ranga rakabuda riya radzoka saka ndine chimhuru chandiinacho ndandafunga kuti ndita sei ndimuurayire mazvonaka ndiye mhuri yakakora yandiinayo ndimuurayire zvikasina Sabhuku ini ndine ng'ombe yangu ngavi iripo hombe yanga iri hombe chaiyo ndizvoka zvikasi asi yakura yandingatoda ing'ombe diki ndizvoka ndochikupai chinyi ngavi imi motora chi muri mochengeta kuti zvisazoitika mberi nobva ng'ombe yaitogwa kwedu isusu ndika pamuseva niye ngundu ndizvoka kune the Baremba people havadyi chaurawa nemwi vasina kuuraya ivo ngavakabva vaenda kunoshedza ivavo kuti chiuyai kuti panga pachauya vanhu vakawanda kuti vazosangana neni mazvonaka ndikati haiwa izvo handachinhu chandinoramba nokuti kwakutoziva vanhu vakawanda vaibvunza vamwe vavo mazvonaka zvimwe zvandaigona kutaura ipapo ndaizvitaura zvandaitadza ndaizvisiyirira mazvonaka so ndokufamba kwandakaita zamara vabereki vangu vasita sei vazofa vari mumaoko afanika mai vangu inini mazvonaka vasamusimo vandichiti pandinotaura pega vanhu vakatikoshera mazvonaka nezvavaita maona kuti kung'ombe vandipa kwese kuya vanga vachimhanya kwataenda nawo kumbeva chiyanditika apa ndakabva ndaita sei ndandine zvinhu zvangu zvishoma zvandandabva nazvo mazvonaka ndakaziva kuti zvandakaenda kumusha uko because pandakandiri kuRomania taitambira malay ndizvoka malay aya ndikaziva kuti lay haizopira zoshanda muno muZimbabwe ndizvoka saka ndakatengawo zvimwe zvandakangoda kungotenga zvongochengetawo zvokuti kana zvangotsvawo musango zvatsva handitika ende zvikandobakwa navakuru kuti ndiri chimwe chinhu chandinacho ichi ndaigona kungoita sei ndaichambokwa futi but
zvakagona kubudirira zvakanaka. Tikagara pasina mai vangu Zamara ndizo vachengeta muno muHarare muno. Zamara vazoshaya ndinawo mazvonaka ndaivada nanhasi havabudi mupai pamuromo pangu. Ndavavo nemhuri ndinoifundisawo nezvichini nezvekugara namamai vavo ivava zvakanaka mazvonaka garaiwo zvakanaka sekugara kwandoita chini ini navamwe vanhu ndomagari andinoita. Iyi ndiyo nhoroondo yangu yandiinayo mazvonaka hameno kana panje pamwe ngatitaureni nezvazvo. kureva kuti chinhu chakakusundai chekuti ndoda kudzoka ndozopedzera nemubhunu hachina kuzozadzikiswa right chinhu zvazvinoitaka ushungu hwaunenge uinahwo iwewe ukawana mukana uyoyo handitika manzani nditaura zvokuti pakaita like patakawira handitika takarogwa ipapapo handidi kuti nditi inini ndanoema ndanorova mazvionaka because kana muchirwa imi you are my enemy ini ndiri enemy yenyu futi dzino handimona maoko angu aya maenemy aya enemy ndikadai so ndizvoka uyu anorova futi ichienda uko uyu anorova futi ichienda uko wazvionaka patarova isu tiripo vanhu 5 wabaya ndiani ngandibva kuti wabaya ndiani panonetsa kuti ndiani but pafa munhu ndizvoka but inivo ndinoti ndabaya mazvinoka because ndaita sei ndadzorera mazvionaka otherwise ndiko kufamba kwacho kuda kana kwanga kuri kuti handi maona kushungu kwandakaita ndasvika paMount Darwin apo paMount Darwin apa panditika pandakasangana nomurungu ndizvoka ndichiti hunza mawatch 6 ndisingazozivi hangu kuti deni akanga andinyima reaction yebva kwandiri ndiipi because ndakatongotsamwa mazvonaka ndakatongovatsamwira mazvonaka nanhasi handina kumbova rugare navo mazvonaka even pandakapinda muNational Army tanga tina captain Tena ndizvoka Tena takaburana ndakashanda naye apa ndizvoka taburana na Captain Tena ini ndakaita ushungu hwokuti chinyi but ndakazoona kuti apa manje simba indaitorohwa naTena mazvonaka ndochokwadi Tena akati iwe my junior handidi kukuisa kujere kana kukuita sei ndizvoka unosimuka torovana mazvonaka inobva ndaona kuti raidika nebhodhi rina Tena nezvaari mazvonaka ndokuna ngourawa mazvonaka but kana yanga iri pfuti manje hai zvanga zvisina kushata nekuti pfuti manje ngekudzorerana wagona kundiema wandiema ndagona kukuema ndakuema mazvonaka but zvandaifunga chaizvo chaizvo ndoda zvandoda kuita ndichitsivira amai vangu ndizvoka handidi kureva nema ndizvoka zvakauya nepamwe handideka pamakakrosa muchishandisa chimwadiya makakrosa makati makazokrosa mavaviri no takabva tiri 5 ndizvoka zvatanga tiripo vanhu 5 pakunofamba tichienda kuti tiinde kune chimwadiya ndizvoka takati tikafamba tiri group ndizvoka tinobva taidentify kuti vanhu ava ndivanani ende vari kuenda kupi ndopatakati raitika imi mfambai muripo 2 ndizvoka imi mfambai muripo 2 one ufamba ari 1 anditika nekuti manga muri easy kuonekwa kuti raitika vanhu ava vari kumboenda kupi vanodei mazvionaka munzvimbo inoi tikataifamba tiri vanhu vangani tiri pavanhu 2 tazosvika panhingi parwizi ndizvoka mazvionaka ndopatakati isusu takapinda muchimwadiya tese tiri pavanhu vangani tiri pavanhu 5 mazvionaka because chaipinda vanhu 6 nekuti vamwe vaigara kumberi vamwe vogara pakati then kwaizogara ndopanada kuti ndinyatsonzisa saka vamwe ava mapinda pamuchiri kurangara kuti makazoparadzana navo ndipapi right so that is yekuti apa ndototi pakaperera kaushamwari kaukomuredi kekuita sei kokufamba tese yes
ushamwari hwekuti takanopedzerana tese ndizvoka 1 wakasara ndingati tapabhodha chaipo mazvinoka tapabhodha amene chii chakaitika ipapapo Wines Darlington Francis wandoti Francis wacho iye akasara uko mazvinoka kureva kuti hatichisinaye vamwe ava takaenda tese tikanokwira even chitima zvanditika kuenda kushashai tiripo tese tafamba tii tese takazonoparadzana tasvika paenzi papungwe 3 ndizvoka papungwe 3 paitika zvinhu zvakawanda vamwe vanhu vaitobva vasinaitika tinoda vanhu vakati because maisvika muchiri kwamacompanies ka nditika maikwa mumacompanies iwe uri mucompany A iwe uri mucompany D kuti iwe uri muchitepo kuti iwe uri mucompany motomoto ndizvoka iwe waikwa kumotomoto poita mukano kuti vanhu vaende kutraining ndizvoka iwe uri kumotomoto ine handiko kumotomoto ndizvoka tatoparadzana mazvionaka umwe anoenda paanoenda kuya wonza vamwe vanga vakaita vadiki iwe enda kumabvudzi kuchikoro uri mwana mudiki siyana nezvehondo waenda kuya hatichaonani mazvinoka ndikupadzana kwatakaita ini hangu ndanga ndava munhu mukuru mazvinoka because kuti ndinojoina chimurenga inini ndiri munhu angava ne18 years mazvinoka ndandatova munhu mukuru asi ndati mwana mudiki yangu asi ndatava munhu mukuru mazvinoka saka makazokurusa nechikwata chenyu makuya manga mina komandani uye nevamwe vamuchiri kurangarira apa makatora mawachi 6 Yes. maida kunopa vamwe venyu handina kutombova pamba ndaidofunga zvokumusha kwangu chaikozoitika pandinosvika kumusha kwangu ini handitika ndichanopa ava komanda wandanga ndinaye ndangati kamakambona nezvabrigadier general Shungu wangari kuartillery tanga tiinaye uko handitika even bombshell uyu the late Gezawe we together ndizvoka na even chinotimba futi tanga tiitese then comedy gutsa kamuchivaziva vaibva nechigudharo kumusha kwavoko vandikutaurira iva anga ari macommanders vanga vane nyembe vaipiwa marespect yavo ndizvoka ndongana macommanders edu vaitungamirira vadiki ava handingatauri because vanga vakatowanda madzoka mukoma vakauyawo here kumusha pakaitwa gungano renyu kuti makazonovatsvaga makuti shamwari netsamba yangu yandakanga ndanyora wakaiona here right mukoma pakaitwa gungano iri mukoma wangari kutriangle handiri kureva nema haana kuuya nemhaka kachimbichimbi kakaitwa ipapo kachimbichimbi kakaitwa ipapo panga kusina foni kuti mhanya munin'ina wakauya ndizvoka but vanga vari mudhuze ndizvoka nevimuraini kuya kwandati hakuryiwi nyama yaita sei yaurawa neumwe munhu vakauya mufunge nevamwe vaibva konzi kwavhudzi kwanga kune vana vavo vanga vakaendavo vekwagwisai ndizvoka vana Wellborn vanga tanga tiinavo uko mazvionaka ende Wellborn wanoti Wellborn ndakatirana naye pamwe chete mazvionaka saka vabereki vacho vakangouya asi vanga vasingazivi kuti takasangana kupi kuMozambique vangoti dzimwe nguva makasangana ndizvoka saka regai tinobvunzawo chini mwana wako achikuku kuti haunambosangana nanhingi here mazvionaka Wellborn ndikati ndakamuona but kuti ari kupi pari zvino handisi kuziva saka mukoma makazoona papi kwakanti kwapera nguva yakaita sei mukoma iye ndiye akadozouya akazonzwa because tina vamwe vanenge vachiuya kuzoona madzimai avo vakabva vaenda kupi vakati aiwe munin'ina wako wakadzoka mazvinoka mukoma wakati mati wakadzoka zvikasinzi hungu vakabva vangoita sei vakabva vamhanya vavauya kumba takafara zvokufara zviya nomukoma wangu ndikati right zviya zvinhu zvandakakusiyirai makapa here kuna mama zvikasei ndakapa vodokomenya nejuice because that juice ranga rakanaka mani mazvionaka ranga rakanakisa juice rangu iroro mazvionaka kazaiwa wakaita ndakazondipfeka hangu ndikati handizvo zvomwana mayangu ndotenda minamato yenyu ndotenda kana kupira kwenyu nekuti muza kuti munguva yehondo kupira kwedu kwanga kusiko kufugama uchinamata namabvi aiwa taifutafutya yebute kambotoirova zvikutomboireva zviya handitika ndakaizoiregera
even pandakaenda kuEurope uko ndizoka taipuwa fodya yanzi marashest nekent ndofunga kuti fodya dzacho idzodzo dzese idzodzo ndangoti ndirege ndingochengeta nditika ndoda kuti ndinoradza vanhu kuti shuwa ndakaendawo mhiri kwemakungwa zvatangati puta ndizvo zvizvi malei amwe ataitambira yaya ataipiwa kuti zvaitika semunhu ari muno kuti utenge mafuta vana nevhi kunotonhora kako tine vamwe vakatofa ikoko kufa nakomedi moto vakafa vaenda vanakirwa because uko kune doro rinotonhora manzai mune doro rinotonhora uko ende rekuti ukarimwa vanongoisa mbija naso ndizvoga ukanwa doro iroro waenda nazvoonaka pavakaenda nokunonakirwa kune chando kuti kunotonhora uko kana nguva dzana isati April yanchazivi kana kuti October akufambiki uko kai vakafamba madzimai vakanaka vanourayisa ndizvoka vanga vaenda ukoko pavakandosvika ikokoko chando chakabva chandonaya pavabva havachazivi kaunoenda havachazivi saka vakabva vangonorara pai mukati memasango imomo one ainzi kuzinya achibva apinda pai kune mamerinoship akanopfekera mamerinoship mamerinoship nemazimbamba akawanda kudai but chakandorova akabata mabhodhoro etsvika ndokubva kuita aizi mumaoko umu zvekuti kuti ukande pasi hauchakandi bhutsuku haichaite ndizvoka akararama nemhaka yemamerinoship but vamwe vakagona kufamba vachinokurirwa 1 kadoro 2 chando vakabva vangozowanikwa umwe akazowanikwa unoti bhachi rakabuda napanapa handitika but mbiri wake wakaita sei uri mueyes nokuti zvezvakaoma wafa wainda saka ndokumira kwazvakaita tichitarisa parwendo rwenyu rwese kubva gore ramakabva muchipfuura nekutriangle nekuzobuda nekumaundaring kurushinga nekuzopinda munational army pamunoti takagara pazuva ranhasi pakakurwadzai kana tinyora rondedzero tinoti kuchikoro zuva randisingafe ndakakanganwa zuva randisingakangamwi ndinotenda zuva randisingakangamwi izuva repatakawira true ndizvoka tiri patakawira true hatina kufunga kuti tingasangana nedzvovo nokubhombewa nevarungu ndizvoka ende unenge wakarelaxa ndizvo zvinongoita but paunonzwa ivo uchinzi boom ndizvoka wakandigwa mukwende mabvi ayaya comrade anopera simba kushaiva kuti ndoita zvipi mazvaonaka dzimwe nguva zvazvinoita kana kuridza pfuti iko kuya kwatinoita kuya unoridza pfuti wagara waziva kuti raitika pane zvinhu zvakuitika but kwete kuti watangirwa zvinofanana nomunhu anoti aita mhosva nhasi ndizvoka waita mhosva iwewe wandikanganisira inini iwe ndiwo mhanya uchinoripota kupolisi ndizvoka kana polisi ikauya pauri ichiti iwe waripotirwa nyaya yekuti waba chinhu chakati muimba yemunhu zvakati zvausina kuita iwewe unobakwa nemhosva unozodzoka paya ndozvakafanana naizvozvo paunonzi iwewe boom uchirohwa uchimhanya uchindoona your colleague munhu waunga urere naye avata apo iwozo takava and crow kuti ubude mudzovo mazvionaka unofunga ruviri mazvionaka apa ndanga ndafa ndobva ipapo kechipiri pandisingakangamwe pokuti ndikapafunga ipapapo handitika pandati ndakaenda pai pavakadzi vanga varipo 10 vakamarada ndizvoka ndakabakwa necerebral malaria yaida kutora upenyu hwangu mazvionaka zvokuti izvi zvandotora zvino handitika izvi zvezvoda mutsiniri wakazviona kuti raitika uyu munhu wanga afa uyu ndizvoka
handigoni kukangama inyaya dzacho idzodzo asi dzakonzerwa nehondo yandasumukira kuti ndichinorwa ndichiita chini zvaitika kuvabereki vangu mazvonaka saka handigoni kuzvikangama zvinhu zvakati one day zvandogona kuti ndakasangana nazvo mazvonaka zvakatoti one day mazvonaka because kana kurohwa chaiko handiti kamoza kuti ini ndiri munhu wenyama handiti ndinokanganisa mazvonaka Mozambique wanga kusina chikafu chokudya dzimwe nguva taigona kuda tochiti ngatiende kuchirenje kundotsvaka chirenje ndizvoka handiti apa unenge une pfuti yavanhu ndizvoka ndeyako asi ndeyavanhu kukandaenda ikoko ikanotorwa mazvonaka waizviita pakushinga wandobatwa mazvonaka takatombobatwa mazvonaka ipa une chibage chawina chaunenge waita sei wandososa uko pachinopinda paya ukawanikwa nesecurity manje vatati maseguranza chokwadi chako chinongori iko kupi gara uko tipanye wazvonaka saka handizvikangamwi izvozvo mazvonaka ende imwe yandisikakangamwi futi wazvonaka ndemunhu Lieutenant Colonel he is now late ndanga ndiri mukuru during war time ndazouya muno mazvonaka ndazouya muno akada kutsiva zvokuhondo mazvonaka munoona pane usamwari hwakanaka hapana usamwari hwakanaka because anga akutsiva mani kuti raita iwe wanga une nyembe yako handitika but muno ndava sahoko chaiye saka ndakuchikutsivira manje kaizvozvo zvinokupa kuti uonde mazvonaka the time uchimuona kudai soko hazvifambi ndopa kuti raitika unombozama kuti raitika morning say morning ndianiko ndiniko mid KZ takavanona kupi zviya zvaanoziva konza iwe anoziva munhu ndoune nhamo wazvionaka nai imbondibataiwe ipapa komana anoziva munhu ndoune nhamo munhu waunoziva ndizvoka unopanzwa sei unopakangamwa here haupakangamwe iwe wotsvaka hama nekuti waita sei wava junior hauna mari ini ndine mari anoziva umwe ndoune nhamo asina nhamo hatsvage umwe so zvinokubata izvozvo Comrade KZ, program ino iri kubatanidza hama neshamwari dzakafamba vese muhondo yechimurenga zvichida vamwe 5 amakashanda navo zvichida macomrades amakatanga kutosangana navo vachipinda kwamavende vakakwanisa kuzokundourarama vari muZimbabwe yakasununguka hamuna kuzokwanisa kuvaona nokuti pamakabva ivo vakabva vachienda kwavakaenda chiri kubatanidza zvakare macomrades akanga ari kuriye mabasa avakaita ikoko chiri kubatanidzawo macomrades amakaenda navo kuRomania vamwe vadzoka vakaenda kumadepartments akasiyana siyana chiri kubatanidzawo macomrades akashandana naMujibha nanaChimbwido kunzvimbo dzakasiyana siyana kuti comrade KZ vachiri vapenyu munhu uyu ndakapedzera kumuona kuMount Darwin paakangobva akatodzenda muarmy kana ini ndakaenda muarmy but ndakaenda zvangu kuAir Force ichokwadi vari kukuonai pazuva ranhasi macomrades wayo mashoko amunoda kuvataurira kubva kuvese vamakaona musati maenda vamakafamba navo vamakagara navo vamakadzoka navo iyo zvakare nemamakazomboshanda navo muNational Army kwenguva iyoyo nevekuzesa ikoko vangasikatoziva kuti ndicomrade ari kugadha panapo igamba rehondo yerusununguko mashoko amunoda kuvataurira pazuva ranhasi ndeyekuti chii right maita zvakanaka mashoko andingapa kumacomrades andakashanda nawo munguva yehondo ndewokungoti pamberi nekushinga ndizvoka tine vamwe vedu vakafa tina vamwe vedu vapenyu vakafa mweya yavo ngaizorore murugare varipo vapenyu ndoda kukuyambirai kuti ini ndichiri mupenyu ndichiri kurarama ngatisapotei bato redu kana ukasasapota bato rako iroro unotadza kuziva kuti chii chawakasumukira gore rawakasumuka uchienda kuhondo nokuti
takasimuka tine zvikonzo zvakasiyana-siyana. Ndataura inini chakandirwadza kuti ndizosimuka kuti ndiende kuhondo ndiamai vangu vakatochwa pangundu. So ndiri kuti makomedzi makatarisa panguva inoyi, ngativei nerudo, ngatishandei mune zvakanaka, ngatikudzei vatungamiriri vedu vatiinavo, vatanga tiinavo muhondo. Tanga tichisangana nezvimingampinyi zvakasiyana-siyana, tichipuwa macorporal punishments navakuru vedu handitika, but izvozvo zvakatopfuura. Ngatichifambai pamwe chete, tisimudzire nyika yedu. Mazvionaka, ndo zvinhu zvandiri kutaura nazvo izvozvo. Vari kuzesa manga musingazivi kuti maishanda negamba rehondo. Aiwa, nhasi zvabva zvaita, mabva mandionawo pano pachivhidhivhidhi ndichitaura nevanhu vandakurukura navo. Ngatishandei tose mune zvakanaka, ndinotenda naizvozvo. Amai vakatochwa kwemazuva mangani? Amai vakatochwa kwemazuva 2 pangundu. Ndizvoka? Vatochwa kwemazuva 2. Mukoma wangu anonzi Johnson, ndizvoka, he is now late. Ndiye akazosimuka oenda uko kundopupura kuti veduwe, munhu wamunongourayira munongomuurayirawo zvinhu mahara. Mazvionaka, haasi kufamba kuenda kunotsvaka ngombe dzamagwigwidzo dzodyiwa namakomrades. Haana zvinhu zvaanoziva. Mazvionaka, vachingotaurawo zvavo. But zvakabatsira hazvo kuti vanga vachiregedzwa handitika. But kona mai vangu vanga vatosakadzwa nyama yavo nemagetsi. Mazvionaka, vanga vatochwa zvokutochwa zviya zvokuti mongoziva kana ukaiswa panzeve kana ukaiswa pai, kune zvimwe zvaishandiswa zvainge zvimafoni. Ndizvoka zvakuti ukatora tambo negative positive wonoisa pamunhu kudai sokwa, wobva uchidhaya kudai sokwa, getsi raunodhara uchireserwa ropinda pai mumuviri mako unenge uchitsva. So ndokutsva kwakaitwa mai vangu ikoko, kuti ndikafunga izvozvo manjeka handinangu zvandichagona kunge ndichiita, but zvinhu zvinondibata. Nange vakafa asi zvinongondibata. Handitika. Hongu. Ndanzwa muchiti kuhondo maiimba stereki. Kana nanhasi. Izvezvi ndine kwaya ndinayo inonzi Chitepo War Veterans Choir. Iyo inoimba. Ndinofunga kuti before the death of Ambassador Matema Danda, takatomboinvitwa kuMozambique uko. Takaimba zvimwe zvokuti kana vanhu vacho vakanzwa kuti izvi zvinhu zvaita izvi vakanakirwa nesu. Ikwaya inonakidza zvikuru yema-war veterans. Handitika. Ndimunotivharira chirongwa nekasolo, hatingashayirwani kekutakura tichienda nako kwatiri kuenda. Handitika. Hazvimbonesi. Alright. Ina ndo kubasa kumunda. Ndinokupai. Ndinokupai zvangu zvishoma. Asi munobvumira here? Vari pana comrade mukaibvumira ikai. Ndinokupai mese, ndokupai $300. Makuzoti makutisimudzira mbavha kuofisi kwedu. Vanozobvunza kuti nemaimbiro atinenge taita tasvika nema300 vasingazivi kuti tanyimwa. Manyimwa? Right. Ndakupinda. Ndizvoka. Hatinyarari kuchema kusvika taisonongora mapanzwapo rinoda Zimbabwe, Yesu vezanu taramba, saka totsika mbunu. Kusvika rini kusvika taisonongora mapanzwapo, gamba goro rakatisiya, zvemandudze kuAmerika. Vumbi mdoka vupini wangu wasika mjinyika yedu, vaitepo ndokuza turaikidi muzvitonge. Gamba goro rakatisiya, zvemandudze kuAmerika.
vumbi minduka webuniku wangwazika mziminyika yedu vaitepo ndokurudzira turaigidi muzvitonge kaguvi na mbuya nehanda tinokumbira mazano kwamurimi mdzimu mukuru yehondo chimudenga chezimbabwe vapambe pfumi vaparadzwe kaguvi na mbuya nehanda tinokumbira mazano kwamurimi mdzimi mukuru yehondo chimudenga chezimbabwe vapambe pfumi bhunuria rinoda zimbabwe yezo vezanotaramba iwe saka toto hatinyari kuchema kusvika taisonongora mapanzwapo bhunuria rinoda zimbabwe yezo vezanotaramba saka totsika bhunu kusvika taisonongora mapanzwapo muri yose yochemerwa nerosonongoko ruzere hakuna umwe musangano uchatipisa mudzvanyiri uzotipa uchi kunze kwezanu pf muri yose yochemerwa nerosonongoko ruzere hakuna umwe musangano uchatibvisa mudzvanyiri uzotipa uchi kunze kwezanupi bhunuria rinoda zimbabwe yezu vezanotaramba iwe saka totsika bhunu kusvika taisonongora mapanzwapo bhunuria rinoda zimbabwe yezo vezanotaramba iwe saka totsika bhunu kusvika taisunungura mapanzwapo hamuna dei mapinda mapinda apa tanga tiri pachimoyo manje apa tinotenda tanga taenda kundovona vamwe vedu pavakarara saka patanga takuimba yedu kuchema kwevatema mazvionaka moidi yakabatikana vachitepo vakaurayiwa vabudisei vana vezimbabwe ndo zvimwe zvezvimwe zvatiri kuita iko zvino tiri kutsikisa maningi nziyo dzedu idzodzizi ku Queensdale asati abuda asi ndibatei ndizvoka nhamba yenyu ngandive nayo ndinayo ndizvoka ndati ndizokupai ndokupai ini ndega mazvionaka munoada veremi tinoada munoda zviro kwazvo mondipa mari aiwa kupa kune mufaro kune makomborero right ndinokupai ndichakuchengeterai 1 2 3 but wanishapa ndouyu then iye uzokubatai ndizvoka ndikuchengeterai aripo 3 anditika aiwa tinotenda community case neni ndinokutendai maita zvakanaka mauyawo you see zvinokanganikwa zvimwe handiti mazvionaka otherwise patakurukurai papa pandasiya pamwe pakakosha chikonzero nguva yarebesa mazvionaka ndinotenda ndokutendai tinotenda what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumakomo yehondo avakaimanya dzakavatesa tichingira Zimbabwe taigara mumakomo yehondo avakaimanya dzakavatesa tichingira Zimbabwe
vakomana vasikana magorira mumakomo aivataimhanyamhanya dzakavatesa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.